kuna Jeremiah chapter 29. Tikanditende zvekare nguva yanga tiinayo mwedzi wose wapera takataka kushumirwa nemadzibaba takashumirwa nemadzimai takashumirwa nevakomana takashumirwa nevasikana takaitirwa zvakanaka ndichiri kungodzwa kuitirwa zvakanaka nekutya nekuda kwekuti tine youth inotya Mwari tine madzimai madzibaba anotya Mwari haleluya chakumbira tiverengerwewo Jeremiah chapter 29, Baba Vesia 4, kusikira pa 9. Hallelujah. Jeremiah 29, verse 4. This should pass. Yeah. Okay. The Lord Almighty, the God of Israel, says to all those people whom he allowed Nebuchadnezzar to take away as prisoners from Jerusalem to Babylon. So verse 4 to 9. Jeremiah 29, verse 4 to 9. Yes. It says, the Lord Almighty, the God of Israel, says to all those people whom he allowed Nebuchadnezzar to take away as prisoners from Jerusalem to Babylon, build houses and settle down, plant gardens and eat what you grow in them. Marry and have children. Then let your children get married, so that they also may have children. You must increase in numbers and not decrease. Verse 7. Work for the good of the cities where I have made you go as prisoners. Pray to me on their behalf, because if they are prosperous, you will be prosperous too. Verse 8. I, the Lord, the God of Israel, warn you not to let yourselves be deceived by the prophets who live among you, or by any others who claim they can predict the future. Do not pay any attention to their dreams. Verse 9, it says, they are telling you lies in my name. I did not send them. I, the Lord Almighty, have spoken. Amen. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kunozova nemufaro mangwana, haleluya. Kuchema kwakazova mufaro, haleluya. Pane vanoita kuti kana tiwana tiri tudiki diki wakakuona kachisekerera kari kega uzva kuti mai manje kachataka kuchema, haleluya. Kana taka kusekerera kega pasina kana munhu kachisekerera kazoona kuti be very careful kuti manje ka mbere yake ichapungu moro muno kunenge akaoma. Haleluya. Tobva tauya kunoku kune kuchema bijana, but mufaro uchazouya mangwanani. Haleluya. Haleluya. Kuchema madekwana, but in the morning mufaro uchauya. Haleluya. So taverenga kuna Jeremiah paka pachitaurwa nyaya yevana veIsrael pakanga vari kuexile vari muBabiloni. Jeremiah akadiwa naMwari semadirwa ndakaita inini, kana kuti madirwa wakaita iwewe, because vanotaura kuti I know the plans. Hallelujah. So
Mwari vakatida tose. But madirwa takaita namwari. Takadiwa takagamuchidzwa zvakasiyana siyana. Zvinofanira kumanifesta munyika yanhasi. Hallelujah. So Jeremiah zvinonzi panguva inoyi akanga akunyora tsamba kana kuti achiparidza shoko ramwari richienda kuBhabhiloni kuna mambo Nebukadnezar mushure mekunge Israeli atapwa kubva muJerusalema atorwa muKristu atorwa kubva paComfort Zone. So pane zvinoitika pakaita mashiftings pa area. It might be kutorwa kwavakaita from Jerusalem na Nebukadnezar. Pane sini yakanga yaitwa, pane zvitadzo zvakanga zvakreatwa kana kuti kusaterera kwakanga kwaitwa nemakristu ari pano. Mwari ndobva vabuda mumakristu muJerusalema nekuti ndimwari vasingatarisani nechitadzo. He is so faithful, akatendeka. Atarisani nekuipa. Amen. So zvati neshoko ramwari, mwari ndokudzupuka kubva kumakristu anhasi. Enemy ndobva yaona opportunity nekuti hapasisina protection. Ama kana pasina protection pamusoro peupenyu hwako, you are easy target. Hallelujah. So big target. Apasina protection, apasina ropa. Ndozi nuzika nani muvengi manjes. Kutipanu paipa epa moga. Hadeto karapo. Makambona mbava. Mbava. Kana kuti imba mbava aiuye kuzoba musina chinhu nekuti muno kana musina macheya musina kana zvinhu muno ikapinda muno amuna chainoba inokuzumbusa kusoro kuti makatsva amuna kana chiripo ngati munoza makumwe. Ili kutsvaka kwainoba kune zvinhu. Haleluya. Ili kutsvaka kune zvinhu zvinokosha zvekuti ikapaza ikapinda ikaba inopfuma. Tine madzakadaro mumakristu anhasi ekuti mbavha inotosengerera zvayo kuti ndauya zvangu kuti ndizopa mumba masisa hamuna chekuba. Unobirwei iwewe kana mbavha yauya kwauri. Haleluya. Ibozvitarisa sowega kuti inini ndikabirwei inini kana Satana chingauya kwandiri. Chaunobirwa chii? Spiritual kune vakatofa kudhara zvekuti harohwe nehana Satani akana. Ando zangu ndi wokufa ini. Kuna tanoba. Kuse ditine zibati ne hukosh kwa. Haleluya. Amen. Zibati kuti zakatakura magorite. Yekuti wakapinda imomo ukabaka. Nike no parara. Haleluya. Amen.
Nyika inoparara. MuJerusalema hama makanga muine. Do you remember Solomon paakavaka temple? Zvino di temple yakanga ine matombo anokosha. Yakanga ine zvinhu zvinokosha. Akatapedza kuivaka. Pane paanonetsa Jehovha zvinonzi moto unoburuka kubva kudenga. Hallelujah. Mukati mayo temple iyo makanga muine goridhe nendarama zvakanga zvakangozaramo. Imomo ndoma ndiri kutaura makazouya kuzodiwa. Mandataura nezvako maverengwa namamo. Ndoma kazouya kuzodiwa imomo. Wai makabiwa makashaya protection. Kana kuti confusion, vakanga muine confusion, kune vakanga vasinga kie madoo. Enemy ndobva aona mukana, ndobva apinda, ndobva aba zvose zvakanga zviri muJerusarema. Vabiwa nevanhu vacho vose, ndobva vaendwa navo. Vanoita uranda. Ndobva vatanga kuchema. Jesu anotaura paakauya pane imwe nguva abva kunotsanya atanga ministry yake. Handi ndakasimudza musoro wangu ndichitarisa nyika. Ndikaona vanhu vachiita semakwai asina mufudzi. Uya achimhanya kwake, uya achimhanya kwake, vanhu vasina future, confusion yakangozara panyika. Ndakati ndichitarisa confusion iyoyo. You know, ndakati ndo confusion yakaitwa paJerusarema. Pekuti enemy akaona mukana wekupinda. Ndobva atora zvakanga zviripo zvinokosha. Nevanhu vato vose ndobva vaendwa navo. Bhaibheri rinobhara kuti pamwe pacho hanzi nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo. Vadiniri ndobva ndauya kuno kunyika yatiri nhasi. Kuti toti kudiko nekuda here kwezvivi zvemadzibaba edu. Ndobva ndatarisa madzibaba edu fanike kwatakakurira isusu. Kwangu akafa. Vakanga vane musikanzwa. Madzimai. Kuitawo. Bati ndakatarisa this generation ine generation yemadzibaba edu. Generation ya mazina kaipa. Because yama titete guru wako wa izi na iwewe. Yendika shushushu ino. Mama sipone kina gumbo. Dini hawa yangu nuto na kutanzi ya ando batateka madrasi mbleki. Ati na anda kufamba taka mteka madrasi ya bleki kana anda aduwele kwa kutitata isi. You know, confusion. Aya nasi ya kwa umanyika yacho. Hati mteka umanyika nekuda kwa mati tete guru kana kuti mati baba lenyo. Iko zvino isusu vamanje tiri kuitie iko kana kuti tichazova madzitateguru evana vedu vatiri kubereka nhasi tiso tichazovatadzisa kusvika palevhel yavanofanira kusvika nekuda kwemararamiro edu. Mararamiro wako generation yako futi generation ichazotaura here kuti gogo vangu vakanga vakanaka. But here am I.
musoro wandinawo suka ndikunzwa kufara because I'm so rich. Hallelujah. Unokosha but I was zino kuti unokosha. Yeah.
Hallelujah. Facebook
pane karesi kanoitwa so kekuti munhu anenge akusvikata anenge ari pamberi lanenge akadhirowewa munhu otanga kufamba achakwanisa anodonha achiona pane gitarafu ono vamwe vari kumashure votanga kuuyawo vomupfuura idzo dzakatokumana toita sei kuti asimuke sokuti dzidziri pu ari kuenda achiti pane laini apa dzidziri pu akati akusvika pane laini akangorara obva ngozvipindura chai achingotendera achingorora kusvika angopfuura kuseri kwegitare akati ndakunda vanhu vese vangari mudhuze vakaumbira maoko vakati zviri kutadzwa nevamwe izvozvo izvo vanhu vari kutadza kumiri masumbicha kutadza kumirira ndokwanetsa nyika yanhasi takanonokerwa zvisingaite time is not our side ndosaka makaona mushure mekunge Mozisi akwira mugono vakasara zvavo vakaona kutange vanonokerwa but vakanga vasina Mozisi aidzwa ake kubva kuna Mwari kuti jeni yenyu iyi yemapadhuze but nekufunga kwendangariro dzavo vakafunga kuti ndotononokerwa ndoda kudziko nanhasi Adamu naEvha vakakurumidza kuvatakwa because vakafunga kuti ndikutaurire iwe kumirira kunobhadhara but ndokunge vakamirira muri muna Jesu kana usiri muna Jesu wangomirira unofa wakadaro but uri muna Jesu let me promise you hama yangu mubayiro wako uripo Jesu ari kuziva zvinhu dzakanamata Jairi Mwari ndokubva vaona munamato wake ndokubva vamupindura but haana kuziva kuti munamato wangu wapindurwa but kuna zvinoitikawo muchadenga uku zvimwe zvacho zvinogrepa munamato wako izvozvo ndozvauna kupesuwa urambe uchitaura kuna Mwari kuti Mwari inga ndakanamata wani ndiri mutemberi pamberi paeri ndikati mwari ndoda mwana vakazonzwa munamato wangu vakandipindura ndikava nemimba ndikapona oh haleluya mina mumuna kundibata nenhasi hanzi neshoko ramwari razaro arwara vana Mary vaimirira kuti Jesu auye fizikari but Jesu he was continue nejeni yakachena kwaari kuenda ikoko iye aiziva hake kuti kune mumwe munhu asafa for so long aiziva hake kuti kune mumwe munhu anonokerwa nebasa akuda basa zvisingaite but kana ndakukupa basa iwe ndikidza ndikutaurireka iwe basa ndikukupa utapire 2000 aiwa basa ndichakupa utatapira mari yakanaka mari yacho ichanaka iyoyo ekaregera ndikutaurire iwe ndichatevedzera zvose zvakadyiwa nemhashu ndichakudzosera hama dzangu let me tell you this tinogona hedu kuda nekukurumbidza but do you know zvinopafadzo yamari kana youya so tinokushaya kuti ndiwe kana ropafadzo yamari yauya ndakataura pamaprayers muno mari mezuva anaya ndikataura ndikati munomwe ndakaona vamwe vanhu vasimudzwa namari zvinotyisa munomwe kune vatikana vandakaona muno vachatenga kudhiraivha nekuda kweufetifu muno muchechi muno handisi kutaura vhangeri reprosperity nhasi unoziva ndanditaura zveprosperity ndinoparidza jesu but ndiri kutaura kuti kune vari kumirira vari kurwadziwa vane shungu pamwoyo ivavo zvoti neshoko ramwari muchaona mwari vana Mary vakamira vakati want to see him physically zvinonzi jesu paakazoona pakazvosvika zvake haana kuchimbidza kusvika kumba vakangoudzwa kunzi muchinda uya ari kupfuura
ne papa po ndukuba vanguda ndukuba vamanya kutosangana na Jesu ndatine dambudziko mazwa tikanzwa kutaura kwaMwari kana tikanzwa kuti pari kutsvakwa Mwari vanhu havana shungu nazvo vanhu vane shungu nekutsvaka Mwari kudarika kutsvaka Mwari ndoo dambudziko raitika. People are busy. When the shokola kaparizwa last week in yamana wangu, zvikanzi neshokola avo, zvikanzi people are so busy. Don't be busy in this world. Nekuti upusy wako unogawi. Rekata ndikutaurire. Kune vakatofa vari busy kudarika zvauri kuita izvi. Vakaenda vakasiya zvavakanga vainazvo. But it's so busy. But they do everything. Oh, you know what benefits? Remember, Pagatola 15,000 in Jesus. She knows the room, they changed my poor chicago, but I'm going to go over Kansi Kanavana. She knows the papa to Jesu Abutimera. She knows no one of the Honda. She has the news of the Mundi. Mamuna Shuja Chema Jago Nasu. Uri pana ishe bati ropa fadzo lacho uchatata kui controla ropa fadzo lacho uchatata kui kauta bati ropa fadzo lacho uchatata kumira kana vameni mako wana shaya kutifshaka mira se aru kupiraza kanzanga. Always, I know the plans. And now, what I'm going to say, the Kakuitai, but you may hack. The Kakuitai, but you may hack. And now, what I'm going to say, and now, what I'm going to Shopping my money when we were job. Mushore Nabunga to was Jesus Rakanazo. I would tank up the name of the Mari. I think Mari Mako did it in Kumu. Mako did it in Kosu Rakanazo. The same one never gave you a woman of fire as a lawyer. Nabuna Puti, the Tori and Sisla Chino. Kunyawe Kanazacho and Ado Pichano Antina. Kunyawe Nichino Fima Chacho Antina. Mari bakati naibura na wangu chopo. Daka kaura kudara wani. Daka tuusane mpe. Daka kudapa nebe vanu masika nizime. Wabawuna waneba ama usatu wangu zima. Machane gaza na wendo kubata. Kono wanetu. Bozu kune machane jizano huya mopenyu. Nekutika na wenda uno sekere ya so. Chichipandiri chida, chichipandiri chida. Chakanya na kukutanzire shunzu.
when he say you got chime. Chime mugane ba chopo. Karangari lagati mwari dilegerere. So dine shukura mwari. Mwari magata sila sina kutuwa pati matuwa shawo. Mwari dokte na kumpidu la marwana hani. Zino zose, zaka shajiwa le masu, zose shajopo. Zino zi akatenga kuzito sewa. Nazi vana vake vaka piwa vaka naka kudarika vana roho zisemi kwa nupasi. Muka zaka piwa zaka nazaka kora chaisu. Akatenga kuzito sewa na mwari zose. Mama kana uri upumi watuno chimira panika uro uro upumula. Tawrina wano wangu kutandina kukura sahi.
Patrozo with Jose and I Kunika Yamakam Yamakapa. The Changina was Simuza Yutara. But in Mugutara, more heroes, Rino is hero. No matter in that city. Kutuku Buddhina Kuja Hiro. Doku Buddhina Kuja Hiro. Hallelujah. Atende muna mato unumuna mato kuti mwale kumbole na Zimbabwe. Tunda muna mato unumuna kuti mwale kumbole na Cape Town. Because I'm here in Cape Town. Mwale bless me here in Cape Town. Mwale enlarge me here in Cape Town. Let your hand be upon me in Cape Town. And protect me here in Cape Town. Hallelujah. Thank you, Jesus. It's not too late. Boa, não pera. Tinha boa, é a tripa. Mas o boa é no chotenoa. Cana mochura, me punga, o atatira moare. Cana baia, o ele fully vanished. O catamba, me fully vanished. O eu em bama, o emo. Mubenga, a zizima, o de maleca protection. A no eu, o de na Jesus, o emo. Moçara, mori nunca. Não, o de urambe, isso, I need a protection in Ropa Jesus. Could you move me as a one chunk and the you, Maria Pomagasica, Baba Buddha Kudumuna so, Baba Buddha would not know Kira Jesus so. Jesus, that I was going to move with Dilanani. Then I did say one more because I was already moved in me. You know that I tapped Zika Jesus. Mushuya Mabuga, I want to check up when you are mine. But you know I'm sick and tired with this life. And I was one of Kara Jesus. But even the people who don't know Kara, who put our chat, who would acknowledge your presence, Holy Spirit.